So ini zvandakakwanisa kuita, ndakakwanisa kubata hanzvadzi yaIdah uyo anova ane mudzimai akaramba mudzimai, ane mudzimai akatora video iyeye, ndakamubata murume wacho. Then ndichibva pahanzvadzi yaIdah ndikuda kundotaura nemuroora akatora video. Vanhu vese ivavo tikuda kuti vauye pano muzvinzo tinzwe munhu umwe naumwe side rake. Asi chandoda kukuudzai ndechekuti tisati tauya nehanzvadzi yaIdah ine mudzimai akatora video yakarambana nemudzimai wayo ichi, uye tisati tauya nemuroora uyo akarambwa uyu panapa patelevision, chimbomirai kujaja nyaya iyi, mbomirai kuitonga tonga, ngatifambei nenyaya yedu bijana bijana. Wow, makadii mhuri yeZimbabwe, kusanganazve kwatiri kuita nhasi uno musi wemuvhuro. Tochiti yanga iri seiko weekend kwose kwamuri kumativi mana kwayo nyika. Aiwa, isusu takanga tichirumbidza Mwari nezuro musi weSunday, then Saturday takanga tiine chiitiko chegraduation, ndichazozvitaura mumashure mwema-updates nhaika. So izvo regai ndimbojambira muma-updates andinawo panapa. Tine nyaya dzatiri kufamba nadzo pano paUtindi TV. Tine nyaya yatafadzwa Mabika kana kuti polite uya wekufira pamba paana Mellar. Tine nyaya zvakare ya mai vekurova mwana Idah Mushayi. Then vamwe vari kubvunza zvakare pamusoro penyaya yaCardwell Chiteka kuti yakazoperera papi. So nhasi ndichangokupai ma-updates enyaya idzodzo dziri nhatu. Asi chiregai nditange nenyaya yaMellar. Kune vasati vaona nyaya iyoyo, tine mukomana anonzi iye polite kana kuti Tafadzwa Mabika akashayika kunonzi kuFenkeli village kwaOdzi. Mukomana uyu aibva kubhikita kumasvingo akauya akandogarisana nemusikana anonzi Mellar kwaOdzi ikoko. Zviya zvekungosangana mumaprazi ndobva vatogara vese, vagara vese. Handizivi kuti kunetsana kwakazotangira papi, kwakazosvika pakuti Tafadzwa kana kuti polite asvike pakuti ndakunwa poison ndobva afa. Asi izvi zvese izvo wakazviitira pamusha panoberekwa Mellar. Saka mushure mekunge taona kuti chiitiko ichi chaitika ende vanhu ava havasi kuziva kwaibva mukomana uyu nehama dzake havasaidziziva, takapindira seUtindi TV tikavabatsira kutsvaga hama idzodzo. Tinotenda Mwari nekuti hama takadziona. Zvino taona hama ndo pakazotangira nyaya. Nyaya yakazotangira pakuti hama dzakati dzinoda mari inoita $100 yekusimuka kubva kubhikita ikoko kuuya kwaOdzi kutoti vachione kutanga kuita urongwa hwekuviga mwana wavo vari pamwe chete. Uye vakataura kuti mushure maizvozvo taizogara pasi tionesane kuti tingaripisana sei, nekuti imimi ndimwe akutoripa ndimwe akutorora, nekuti mamuine mwana wedu musina kumbotsvagawo kuti hama dzake dziri kupi. Uye akafira pamba penyu nekumwe kutaurazve maibuda zvemasoko ekuti haana kufa asi kuti mwakachekeresa mwana wedu. Hama dzaMellar dzakazotsvagawo advice kubva kuvanhu vakasiyana siyana, asi zano radzakazomira naro rakabva kwaChief Marange, avo vanova vakati kana imi musina munhu wamakauraya saka mari munoda kubhadhara yei? Dai kuri kunze paitika tsaona uine mota wadhuna munhu nemota yako, ndipo pawaizobudisa mari yekubhadhara. Zvino kana iwe usina zvawakaita pamunhu unoda kubhadhara mari yechii? Saka hama dzaMellar musikana we dzakabva dzangomirawo dzakadaro. Saka zvinoreva kuti hama dzemufi dzaPolite Mabika ndo dzakufanira kuita action kuti dzonoti dzaviga here mwana wadzo. Saka mushure mekunga vanhu ava vabva kwaMarange vapiwa that advice, kubva ipapo kwakangonyararwa. Vekwa Mabika vakangozvinyararirawo, vekuno kwaana Mellar vakabva vati isuta pedu tadini tapedza takufollowa zvataudzwa. Saka ini nhasi makuseni emusi weMonday ndafumira kufonera vaMabika kuti ndinzwe kuti vamira papi
panyaya yekuviga mwana usinzi akasoshaika kakare, mwana asoshaika. So ndiri kutenda kuti taakuda kutosvitsa 3 months, taakushandira mwedzi wechitatu mwana adini ashaika. So pandafona ndabva ndadayirwa namai. Mai vakati baba vari kubasa vanoya manheru kuma7. So kwavari hakuna foni. Saka ndasiya nyaya yangu kwavari uye ndazama kumboonesana navo, but ivo vati ndaita mutete, ndiri kumakumbo, varidzi vemusoro vachauya muzotaura nani navo. So ndo mamiriro akaita nyaya yaMellar pari zvino. Hama dzangu, ndichadzoka kana ndabata vaMabika ndokuzivisai. Ndiri kuda kuvaudza kuti zvichibvira vakurumidze kuviga mwana, nokuti ndiri kuona sekuti chamisa apa zvinhu zvese, programu yese inhau yekuti kwaMabika vari kuda something kubva kumhuri yekwaana Mellar. Chiregai ndipfuure nepanyaya yaCardwell Chiteka ndichienda kunyaya yaIdah Mushayi, mai vekurova mwana vaya. So nyaya yaCardwell Chiteka, kune vanhu vese vari kuibvunza, nyaya yaCardwell yakapera kare. Isu haticharambi tichidzokorodza unless kana kuine zvimwe zvinyukwa zvamuka ikoko, ndo pamunotiona taakuuya nenyaya yaCardwell Chiteka. But for now isusu takapedza basa redu. Cardwell takamupa counseling, takataurirana nawo. Mudzimai taida futi kuti ange aripo, unfortunately akaramba kutaura nesu. Asi chokwadi chiripo ndechekuti vanhu ava vakazongosvika pakuti Cardwell akaita move on neupenyu hwake, mudzimai akaitawo move on neupenyu hwake. Anditi takapedzisira vaenda kuMagistrate Court kwaRusape pachitaurwa nhau yemaDNA, zvikabuda tikakuonesai paepisode number 10, 12, 13. Ndo pamunogona kunzwa kwakaperera nyaya idzi. Nyaya yaCardwell Chiteka mukatsvaga part 10, 12, 13 munogona kubatsirika zviri beta ipapapo. Pane sharing of property yakataurwa mudare ipapapo. Musha ukanzi hautengeswi, ruzevha, sezva munoziva mutemo wenyika yedu kuti ruzevha harugoni kuti rungatengeswa. Asi Cardwell akaudza mudzimai kuti ngauye atore zvese zviri mumba, zvese asiye mudhuri wakangodaro. So handichazozivi ipapo kuti mai ava vakazoenda here nekuti takasiya vasina kudini, vasina kuenda. Asi kutaura kwakazara ndekwekuti nyaya yaCardwell Chiteka izvozvi yakangomira yakati Cardwell Chiteka ari kuita upenyu hwake achikombanzeta vana vari kumudzimai. Handitika. So ndo mamiriro akaita nyaya yakangozopera yakadini, yakadaro. Takati susu ticharamba tichitaura hazvichaiti, ngatichiitei kuti vanhu vararame upenyu hwavo murunyararo, Mwari achivatungamirira. Zvimwe zvese kana paine zvanyuka tinozodini, tinozokuzivisai. Ndakukupai update pamusoro penyaya yaIdah Mushayi, mai vekurova mwana vaya. Sezvamunoziva imimi kuti nyaya yaIdah Mushayi kana kuti mai vekurova mwana vaya iri kubata vanhu vakawanda. Iri kubata hama dzaIdah, iri kubata hama dzemurume waIdah, Rasta uya hama dzake, iri kubata hanzvadzi yaIdah yakarambana nemudzimai. Handiti iri kubata ipapo. Then iri kubata zvakare muroora iyeyo akarambwa nehanzvadzi yaIdah anova ndiye akatora vhidhiyo. Handiti so isusu tiri kushanda nyaya iyi bijana. Handiti donzo redu hombe ndere kuunza kugadzikana mumhuri, ndere kuyananisa dzimhuri, ndo donzo redu hombe. So kune vanoti iyi imhondi, ngaiurayiwe, ngaikandwe mujeri, ngaidai and so forth. Yes, ndizvozvo maonero anoita achisiyana, maziviro chandoziva ndechekuti tikada kumisa munhu 1 toti asina kumbotadza ngaatange kurova mudzimai uyu kana kumuuraya, tinoshaya kana 1, even me. So izvozvo zvega zvinotiudza kuti no tiri vanhu. So kana tiri vanhu tofanira kunge tiine mweya wakanaka, tofanira kunzwirana tsitsi, tofanira kudanana, tofanira kuregererana.
munhu anotadza asi anoregerewa. So ini zvandakakwanisa kuita, ndakakwanisa kubata hanzvadzi yaIdah uyo anova ane mudzimai, akaramba mudzimai, ane mudzimai akatora vhidhiyo iyeye, ndakamubata murume wacho. Ndiri kundotaura naye soon. Then ndichibva pamudzimba, ndichibva pahanzvadzi yaIdah, ndiri kuda kundotaura nemuroora akatora vhidhiyo. Vanhu vese ivavo tiri kuda kuti vauye pano muzvinzo, tinzwe munhu umwe naumwe side rake. Asi chandoda kukuudzai ndechekuti tisati tauya nehanzvadzi yaIdah ine mudzimai akatora vhidhiyo yakarambana nemudzimai wayo ichi, uye tisati tauya nemuroora uyo akarambwa uyu panapa paterevhizheni, chimbomirai kujaja nyaya iyi, mbomirai kuitonga-tonga. Ngatifambei nenyaya yedu bijana. Kutonga-tonga kuchakonzera kuti vamwe muchazotadza kurivhesa masoko enyu, mwanyanya kutatamuka stereki kuenda. So ngatimirei nyaya ipere. Nyaya iyi iri kubata vanhu vakawanda. So zvairi kubata vanhu vakawanda ichasvika painonzi mota yaibva nau yakutumburwa. Saka ndo mamwe ema-updates andandinawo nezvimwe zvinhu zvamuri kufana kutarisira kuona pano paUtindi TV munguva pfupi iri kutevera iyoyi. Although tiine dzimwe nyaya dzinenge dzichipinda pano nepapo, asi ndambobata dzandiri kuona kuti ndo dziri kunyanya kupisa pano paUtindi TV. So ndaakudzoka kunhau yeweekend yatapfuura iyi, yandiri kuti vamwe titeyoka makorokoto nai. Mwari wakatitendera kuti tipedzewo zvidzidzo zvebhaibheri namai kumba kwedu. So iyoyi nyaya iyoyi ndine chandinotoda kuti ndibve ndatombodzidzisa vamwe vanhu sinzi ndapedza zvangu maupdates, kuitira vaya vanoti munozowanza nhoroondo vanogona kusuduruka posara vanoda kudzidza something. Nhau yekudzidza soko raMwari iri kuuyisa muono wakasiyana. Ndakakanda post yandakati tiitewo makorokoto, ndandakamira namai kanjana, ndikati tiitewo makorokoto takapedza zvidzidzo zvebhaibheri. Ndikaisa phone number kuti vanoda kuisa zvipo munoisa apa. Izvozvo zvakakonzera kuti vamwe vabve vati akutoda kutobira vanhu nebhaibheri ka. No, akusi kubira vanhu. Saka ndakazama kuti ndivagadzirise mucomment section pamwe message yangu yaireba ndichingotaipa ndichinyora. But ndanchida kuti kana tiri tichidai so kuti imi muri kundiona panapa ndichiuya nenyaya, imi muchiuya mucomment section tichionesana nguva dzakawanda. Tatoa hama nehama nditi. So kana tahama nehama, chii chinotadzisa kuti iwewo ukachata ukandiinvite ndouya uye ndouya nechipo? Chii chinotadzisa kuti ukagraduate ongo nditiwo tiitewo makorokoto? Handiti pamwe pacho ndinoita makorokoto nemuromo kana ndisina mari. Kana ndiinewo something ndongobvisawo something zvechekukorokotedza. Handiti pane chakaipa here? Munhu kana aroorwa, munhu kana aroora, munhu kana achata, munhu kana atenga mota, munhu kana asvitsa mamwe makore inonzi pachirungu birthday, and anofana kukorokotedzwa. So kukorokotedzwa kunosiyana-siyana. Vamwe vanoita nemuromo, asi chaiko kwatoziva ndechekuti panobviswa zvipo. Kana even pakazvarwa Jesu, vachenjeri vekumabvazuva vaya vakauya vaine zvipo vachisvikokorokotedza mwana akanga aita sei, akanga azvarwa. Havasiwo vega, bhaibheri rinenge rangopika apo neapo, asi paine zvimwe kunotori nevamwe vanonga vakatobvisa zvipo vanenge vasina kudini, vanenge vasina kunyorwa. Handiti? So panyaya yezvipo dani handifungi kuti problem iyoyo, and hakusi kubirana, right? Noti umwe akabva atokota futi bhaibheri rikanzi vanouya samakwai asi mukati ari mapere anoparadza. Inzwai hama dzangu, kune vachatadza kunamata Mwari nekuda kwekunyima, nekuda kwekuomera. Kune vachatadza. Enda undoverenga bhaibheri rese
kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarwa. Uchauya wondiudza hapana pakanzi tsanyai mugopiwa, namatai mugopiwa, kana kuti tsanyai mugowana zvakawanda, kana kuti namatai mugowana zvakawanda. Hapana mubhaibheri. Asi panonzi ipai mugowana ndo pakawanda. Kutangira pana Luke 6:38, ukaenda kunana Proverbs, ukaenda kunana Ecclesiastic, unongozwa zvichinzi chipavhurire uchakodzwa, anodyara nemisodzi achakohwa nemufaro. Mwari wakada nyika, John 3:16, akati ada nyika, ada vanhu tiri vatadzi. Chekutanga chaakaita akapa mwana komana wake. Abraham chinoratidza kuti aida Mwari. He was a giver, that man, our father Abraham. Aiva ari mupi mukuru kusvika pakusacrifice mwana wake Isaka kuda kundomubayira mugomo reNgirino. Pakazowanika gwai, Mwari aona kuti yanopa. Nekupa ikoko akazohosta Mwari mbune mumba mwake. Kati varume vari kubva uko, haiwa handingavatenderi kuti vangopfura. Vaudzei vakone pamba panapa, vakona pamba panapa, vageze tsoka dzavo, tivabayire kanyama kakanaka panapa, nekuvabikira tumakeke vadye vozofura havo. Asi kuziva kuti vatumwa vane mission yavo yekuSodhomu neGomora uko. So ukaona uri munhu anoti ndinonamata, ndinoziva Mwari, chekupa chiri kure newe, uchanamata, uchaziva Mwari, ende uchaende kudenga, asi uchararama panyika panapa uri murombo. Nyangwe ukashanda sei usati wakugona kupa. Ndati nyangwe ukashanda sei usati wakugona kupa, uchararama uri murombo. Izvozvo ndo zvakataura Mwari. Zvamunototoona panapa tinotopawo. Ini ndini mumwe akararama muchechi ndichidzinga madhimoni zvakaomarara, ndichiparidza vanhu vachitendeuka ndiri muvhangeri. But ndandisingapi. Urombo hwanga huchinhuhwa zvekusvika pakusunga bhutsu newaya. Kusvika umwe mukomana weyouth andidaidza pasai tikazi baba ndakudhauta Mwari wenyu. Munonamata Mwari chaiye mupenyu watakadzidziswa nababa vedu. Ndiwo wamunonamata here? Because urombo hwenyu hwakawanda kunga hwakapfuura, urombo hwenyu hwakaenzana nemamiracles amunoita. Muna Mwari muzhinji, muine urombo huzhinji. Zviri kufambidzana here Mwari neurombo? Ndakamboda kumugumbukira, ndobva ndazoziva kuti chagumbuka ndiSatani, idhimoni reurombe iri. Ndodii kubva ipapo ndakatendeuka ndikatanga kuva mupi. Uchipa uchiona maresults, uchipa uchiona. Maizviziva here kuti Mwari haedzwi ende soko rake rinopupura izvozvo? But pagiving, ukaenda kuna Malachi chapter 3, anotaura kuti ndiedzei. Ndo pega paakatendera munhu kuti ndiedzei. Saka chinotaurisa vamwe masoko avanotaura, tinongoona kuti mweya wekunyima, mweya wekuomera, mweya wekunyima, mweya weurombo, mweya wekuomera, mweya weurombe, mweya wekusapa, mweya wekushaya. Chino shona yakatiremadza pakuti chawana batisisa mudzimu waupi kaviri, ende ndosaka ndisikarely nemidzimu, nokuti kana ichipaka 1 ndoidii. Ndoda Mwari anoramba achingopa. Handiti mwaona manje. So ndakazoona kuti vamwe kutaura kwavo ndekwekusapa. So ndakatozwira tsitsi vanhu vavo, ndikati regai tidini, ndingowana mukana uno wokubatsiranawo nehama dzangu, zvichida umwe munhu anogona kuchinja akatobatsirika. Kuzvitora kana kusazvitora, but zvandakuudza ndizvo. Principle yegiving inoshanda nyangwe kumuroyi, inoshanda nyangwe kun'anga, inoshanda nyangwe kuhure kumhombwe. Ukangoona nyangwe ari muroyi akangogona kupa chete unowana. Iyoyo haina basa nokuti uri muKristu here kana kuti hausi muKristu. Wese anongogona kubudisa vatarisei. Ndo zvinumwe zvinoita kuti musazovabata vana viki neuchivhaya. Handimaona. Noti anongoti akawana akafunga ndo akafunga ndo akafunga. Mufungo kuti show off, mufungo kuti ichi. Izvo zviya zvega. Ndati zvinoshanda nyangwe kumusatanist.
ndati zvinoshanda nyangwe kumunhu asikazivi Mwari akangogona kupa. Izvozvo takazvitangirwa nevarungu kumadokero. Takasara toziva giving, vai vanga vafamba. Nanhasi uno vanodoneta zvinhu. Mazembe achingoti endesai kunyika dzevarombo. Isusu zvasvika kuno kutototi bhero, hoda bhero, dora for 2, what. Mweya uya watobata. Zvinhu chakapuwa mahara ndakutotengesa. Saka ufe wakamubata munhu anopa. Safa makanyembera kumba kwenyu kana muruda kuva vapfumi ipai. Iwewe wakanditarisa kana uchida kusimuka zvekwenda neupenyu namata uchipa. Ndofunga ndambobatsira umwe munhu. Kana muine mibvunzo kana ma-contributions, comment section iripo. Ngatiisei ipapo tinozodzoka nenyaya yedu tichipfurira nayo kupi mberi kusvika tanyatsobatsirana zvakanaka. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka senguva dzose. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness, kana kuti ukobvu shiroti, kana washuwa zvikobvu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana, uyai muone Chiteka television, Utindi TV yasata. Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone kanjanda waya waita mukurumbira ne Utindi TV amakan komana eta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarira